simutse chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitwega ndikurumbidze ndadaiso chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi saka ndangotaura ndikuende johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold kufara kusangana muchirongwa chedu cheacross the border makadii zvenyu baba? Kazwai ndinodzosa manje makadini wemi? Haisusu tinosimba chaizvo. Mhuri yeZimbabwe chayakamirira panguva dzino kuda kuziva kuti nhasi pachirongwa pedu ndiani atishanyira. Alright, ndichiti Kazwai mhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Dr. Chucks mutupo humba makombe. Dr. Chucks ndo rinozivikanwa zvakanyanyisa. Dr. Chucks. Yes. Alright. Saka iri zita iri ndire madonhodzerwa kana ndire kutozvarwa na? Dr. Chucks izita randakapiwa kubva ndiri pachikoro. Ndakangoripiwa nokuti ndakakura ndiri munhu aifarira zvekurapa. Saka vakangoti Dr. Chucks. Chucks inobva pasenemu yangu yekuti Chareka. Asi zita chairo ndironzi Moses Chareka. Saka vanoti Dr. Chucks shortcut yaChareka. Alright. Kurapa kuri pakawanda kune madokta uye kuti uzova dokta unge watombopedza mamwe magwaro akakura chaizvo kuti uzonzi dokta. Asi mataura kuti kubva kuchikoro maitorapa nemutii upi? Urapi hwangu wakanga huri hwechipostori ndiri kuchikoro. Asi ndakura ndakazoziva kuti ndine chivanhu, ndakazopinda muchivanhu. Saka dokta akaramba aripo nokuda kweurapiwo. Kana mechiti makura kureva kuti naiko zvino izvi muchiri kutorapa? Ndiri kuchitorapa, handigona kuzvisiya nokuti zvipo zvakaberekwa zviri pandiri. Alright. Ayo, tichadzoka panhau iyoyo. But pariko zvino izvi tichiri paintroduction ipapo. Dr. Chucks kumusha vanobvepi? Kumusha ndinobva kunonzi kuGuruve paMagaya. Ndo pandinobva. Asi ndakazoti kurirei ndiri muChinhoi nokuti ndo kwaishanda vabereki, asi kumusha kuGuruve. Guruve tingati ine mukurumbira wei? Inozikanwa nei? Guruve ine mukurumbira wekutekaidza chivanhu. Alright. Ndo mukurumbira uriko nokuti Guruve ndo inobatana nedande. Saka pachivanhu chedu kwakawanda mhondoro nemaitiro etsika dzepasi. Alright. Kwai kusatoziva, tafara kuziva. But chikamu chinechi taakusvika pachikamu ichi chatinoda kuziva kana kunzwisisa kuti Dr. Chucks vakakura sei, mumhuri makawandwa sei, kukura kwavo kubva kuchikoro kuti vasvike sekondari, vasvike pakuzosenza kana kuti chikamu chokuti aiwa tambopedza chikamu ichi chechikoro ichi. Kukura kwenyu kwanga kwakamira sei? Maita zvakanaka. Ndichati ndibate muchidimbu chokukura kwangu. Ndiri munhu akazvarurwa muChinhoi naamai nababa. Asi takazvarwa tiri vaviri, ndine mukoma wangu, inini ndino wepiri, takabva taguma takadaro. Hatina hanzvadzi. Amai vakazokasika kutisiya muchinge vabara inini. Pakubara kwavakaita
ndakabva ndazonogara kumusha ndichigara nambuya vanhu vamai vababa. Ndakazobva ikoko nekuda kwemamwe mabatirwo anga ndisina kufara nawo. Ndingangoti ndakazobvako ndichitiza usiku chaiwo na12. Ndifunga ndanga ndiri grade 4 panguva iyoyo. Ndabva ndaenda kunonzi kuRafingora panonzi paChinomwe. Ndakanopotera pana sekuru vangu vanhu vamunin'ina wababa vababa. Ndiye munhu akazondirera kusvika form 2. Ndakanga ndakudzidza panonzi paKatawa Secondary. Ndabva paKatawa Secondary baba vangu vakazoti ivo vaona kuti ndinenge ndine njere dzakavhurika. Vakati chikoro ichi hachina kufanira kuti udzidze ipapo. Vakabva vanditora vakaendesa kuMazoe ndokwanga vakushanda panonzi paCreston Bank. Ndokwandakaita form 2 term 3 kusvika form 4. Ndakapedza ndiri panonzi paGaison Coronel Secondary School. Ndabva ndazopedza ipapo maresults angu achibuda akazobuda ndatova pabasa. Ndakushanda kune imwe company inonzi Elevate company kuti Mukute Construction. Ndanga ndatova clerk ipapo asi ndanga ndisati ndatova nemapepa echikoro. Saka ndashanda ipapo ndakazoona kuti zvakafanira kuti ndidzokere kuchikoro. Saka ndakakwanisa kuchengeta mari yangu. Ndabva ndazoenda kunonzi kuUnlimited Excellence College ndokwandakazoita form 5 ino form 6. Ndifunga ndopandakaperera ipapo ndikizotanga kuita mamwe macourses angu andaitawo ekuti ndowane bhinda uko asi ndanga ndakutozviitira upenyu hwangu. Asi panguva iyoyo ndaisangana nezvimwe zvimhingamupini zvakawandisa zvokuti pandakapedza form 4 ndakamboda kunogara nedzimwe hama asi nokuda kwekuti ndanga ndane chitendero chandakutera ndifunga ndanga ndine munyama wokudzingwa. Saka ndakazobva ndichinogara nemumwe munin'ina wasekuru vangu zvekare. Taigara zvakanaka asi ndoona kunge vana vavo kana kuti vanatete vangu nababa havana kuzvifarira nekuda kwekuti semunhu anenge anga akuita zvechivanhu zvakati nyanyei. Ndakabva ndanzi hapana apa achibva ndakadzingwa ipapo. Ndadzingwa ipapo ndakatanga kufamba ndichitsvaga basa muMount Pleasant. Ndakaita garden boy. Pane mumwe munhu ndaifamba ndichitsva nyama Intercom. Pandaibva nyama Intercom ndichiti ndakadayirwa ndoti ndokutsvagawo basa ndachangopedza form 4. Ndakashanda pagarden boy. Munhu yakanditi no ndichapota uchishanda Monday, Wednesday and Friday achindihoresa mari. Ainge yaitenga mari yo pamayusa 2010 yaishanda mari iyoyo zvakanyanyisa. Ndichitoona kamari kangu asi ndaingochengeta kusvika ndakuzvigarira ndoga. Ndopandakazonzi nemumwe bishop wechechi inonzi Upenyu Hutsva Apostolic Church akanditi iwewe wanyanya kugara muchitangwena. Ndanga kugara muHeathcliff ndichigara mapuranga asi panga ndiri semunhu aitambura ndanga ndingori munhu ane gumbezi chete. Akanditora akandichengeta. Munhu yende akandirera semwana wake kusvika azonditsvagira basa kunonzi kuElevate. KuElevate ndakatsvagirwa basa kune mumwe bishop ainzi Goredema. Vakagara naBosta inamata tese. Vakagara neni vasamhungu ivavo ndichienda kubasa ndichigara pamba pavo ndichienda kubasa ndichigara pamba pavo. Kusvika ndaona kuti ndinenge ndakura ndakazobva maoko mavo. Saka ndofunga ndo mafambiro andakaita pakugara kwangu kana kuti pakuzodzokera kuchikoro. Ndakabva ipapo apo ndichidzokera kuchikoro. Ndapedza ndopandakazoti ndakutsvagira bhinda uko kusvika pandiri nhasi uno. Asi ndingangoti 2013 achinopera ndopandakasarudza kuti ndakuda kuti ndichienda Joni. Rinova rwendo rwakandiomera. Ndakauya 2014. Kuya kwandakaita ndakashedzwa ndichiti ndoda kuya kunoku kuzopinda mumugodhi. Kwainzi kwaita mari.
ndakauya ndakapinda mugodhi mwemwe. Hatina kuzoita mari iyoyo. Dhere kutanga takangoti chipinda ndokubva tatorerwa zvanga tinazvo nemapurisa. Ndakatoona kuti hazviite futi. Ndabva ndadzokera kuZimbabwe kwekuya. Ndabva ndanogara futi. Ndagara ndakadzokera futi pakambani yeiya. Ndadzokera pakambani yeiya vakanditora futi nokuti ndanga ndingori munhu aiti akapinda obuda. Asi bishop yaitungamira chechi iyoyo nekambani iyoyo zvekare anga ari munhu ane tsitsi, saka aingonditora semwana wake. Ndobva vandidzosera futi. Vachindidzosera ndakasvika ngiita munhu aitakura simende ndichienda kustoreroom, ndichitakura simende nda kustoreroom. Kusvika vazondipromota vakanditi iwe waclerk. Ndo pandakatanga kuti ndaakubatawo mari yangu. Alright. Asika tichitidzoke kumashure uko tingada unatsoziva kuti makauya kuSouth Africa for the first time maiva nepassport here? Pamari yandakashanda ndichitanga kushanda kumayadi ndakatora passport because pfungwa dzangu dzaingoti ndoda kuenda kuSouth Africa. Sei ndaiti ndoda kuenda kuSouth Africa? Ndaiva neimwe shamwari yangu uya ndainamata nayo makore apfuura. Akandita iwo ndoda kuti uye kunoko ugone kubetsera vanhu uri muno muSouth Africa. Ndakati zvakanaka rege ndiwe ikoko. Asi pakuya kwangu handina kuya nshuya kumba kwake straight. Ndakabva ndatsvaga imwe hama yekuenda nokuti ndanga ndanzwa kuti kune mari kubuda kumugodhi kutakati toda mari yakaita se yakati one day semunhu anga achangopedza chikoro. Ndakabva ndasvika ndandarovera ndadzokera ndatanga kushanda futi kuZimbabwe. Ndopandakazoronga 2016 ndopandakazodzoka kunoko ndichitaura futi nefriend yangu iyoyo. Asi pakutaura nefriend yangu iyoyo handakuziva kuti ane dzimwe pfungwa. Akabva nditi ndakakutoya kunoko vanhu vakakumirira kunoko. Ndopandakati regai ndiuya. Asi pandakauya ndakauya ndichifunga kuti iye achandigamuchira. Saka zvakazoitika ndakati ini ndadarika pabhodha ndadzimirwa foni. Saka ndandisina kwekuenda. Kuvanhu vaiva vanga vambondishedza pakutanga vaiva tanga tatomutsa nekuda kwekuti pandakabva ndakabva ndichiramwa ndichiti kwamandishedzera muchiti pamugodhi apa pari kubuda mari. Hapana kubuda mari. Asi ndakaona kunge kwanga kuri kunzvengeswa nokuti ndopanguva yakazofa vanhu vachinzi vafira kuroadport paya panga vari more than 20 something. Ndaifanira kunge ndiri part of vanhu ivavo. Saka mazuva ndakatobva ndomazuva akashayika vanhu ivavo. Ndopandakadzokerawo. Saka ndichizodzoka ndakauya ndichiti shamwari yangu ichaita sei ichandichengeta. Shamwari yangu yabva yandidzimira foni. Shamwari yangu yandidzimira foni. Ndakazotsvaga vamwe tete vangu vainzi Michael. Ndabva ndavaudza tete kuti tete ndadzimirwa foni panapa ina handina kwekuenda. Vabva vanditi zvakanaka iwewe chiuya kunoko but ini ndiri kugara muyadhi murongo wangu haite se haabvumidze vanhu. Ndakasvika vakandisa mumba usiku ndakagara ivo nemukwasha vanga vaine two rooms dzavakapiwa nemurungu wavo. Asi murungu anga asingade kuona mumwe munhu pamba ipapo akasingatenderi. Saka ndaigara ndakavharirwa for a week kusvika vanditsvagira pamba peimwe shamwari yavo. Shamwari yavo akanga ari mushona akarorwawo nemuZulu. Saka shamwari yavo iyoyo yakangoudzwa zvinzi pane mwana wanzvadzi yangu auya ari kutsvaga upe kuti agare. Saka panguva iyoyo shamwari iyoyo haina kuudza murume wayo kuti pane muzukuru auya panapa. Saka ndairara zvangu ndiri mugaraji. Akakumbira kuna landlord wake zvanzi andokumbira kuti vapota irara mugaraji. Saka ndorara mugaraji. Saka murume azouya manheru akaudzwa. Saka ndifunga hazvina kumubata zvakanaka. Ndakagara about 3 days. Murume apastaura zvakanzi vaona nzvadzi yako hazvida kumuona panapa. Apa handina kwekuenda futi. Saka ndakabva ndafunga ndakati pane vamwe sekuru vangu varipo vari muno hanzvadzi yekwamai. Ndabva ndaitsvaga. Vakanditi kodai wakautaura kuti hatokaya muno. Ndovakandazo vaigara vanga vasisina mukadzi. Ndakaenda mumba kwavo takagara tese 4 years tigara tese. Ndovakazonditi iwewe kana wamunomu uri kufunga kuita sei? Ndakati inini calling yangu ndiye kurapa vanhu. Vabva vanditi manje munomu chivanhu chinonetsa. Zvatakuita panapa ndezvekuti iwewe mudhara wako agara ari bishop because mudhara wangu ndanga aine church. Uye ndanga ndiri munhu akakurira kuchipostori. Ndakatombonamata nguo tsvuku for 17 years.
ndakazoenda kuzvakazarurwa ndakanamata inonzi upenyu hutsva. Then Power of God yaitungamirwa naVachabaya. Saka ndichibva kuChinoi ndanga ndiri muPower of God. Ndabva muPower of God ndakauya ndichimutsa kunoko. Tamutsa Power of God ndalaka nditi no, iwo haumutse imwe chechi, isusu tine chechi. Chechi iyoyo ngaichinja zita ite chechi yedu. Ndoba yakanzi Kunzwana. Yaita Kunzwana funga zvakanamata nyika ikaungana. Nyika yaungana ndoba ndakatanga kutoti ndaitova nevanhu kutoti ndakavabetsera, ivo vaitondibetserawo nezvakawanda kusvika ndazvirumutsa, kusvikawo ndagona kuzvigarira ndoga. Pandakatobva kuZimbabwe apa ndatova munhu ane mukadzi, kwatozvarwa mwana. Ndopandakatotanga kutoti mhuri yakutodyawo yakuita zvipi nezvipi. Ndo mararamiro andakaita svika ndiri muno. Saka ndamutsa chechi, shamwari yangu iye yakazouya. Yauya handina kuda kumuitira utsinye nokuti inini pamakuru angu ndiri munhu akakura achichengetawo nevatorwa zvakanyanyisa. Saka handina kuda kumuitira utsinye. Ndakangomuti anouya tinamate, but handava kuziva kuti achine mweya wake wacho waainawo. Ndiye munhu zvekare akazoti chechi iyoyo yafamba 2019 yakabva yaganhuka nepakati ndokubva afurira vamwe kuti vabude. Pakabuda chechi iyoyo yakaita mupatso, asi yakasara yakamira. Kusvika nanhasi yakamira, haina kubvira yakaparadzaniswa. Asi pakunamata kwandaita pesa apapa ndiri munhu anga agara ari munhu wechivanhu zvakanyanyisa. Asi nokuda kwekuti zvaipiringishwa nedzimwe hama, zvaipiringishwa nemarerero andaitwa nemabhishopu akawanda. Saka pfungwa dzangu dzaifunga kuti dzimwe dzenguva ndakasiya chechi ini ndamborerwa nevamwe vatorwa, zvinoita sekunge ndasvora Mwari kana ndingaita munyama wakakura. Saka ndakaramba ndichipusha pairi kusvikira ndakazonditi no, shuya kumusha kune matara ariko. Ndopa ndakadzoka kusvika ndazogadzira zvechivanhu, kusvikira ndakuita zvechivanhu zvekurapa vanhu zvakanyanyisa. Ndifunga ndopandiri panguva inoyi. Alright, so imimi tichidzoka kumashure kuya kwamati makatanga kurapa, kuti muzonatsorealiza kuti chivanhu chiri pamuri, how did it start? Makazvitanga papi? Makazvinzwa sei? Zvakauya sei? Ndiri kurafingora paChinomwe, ndiri Form 1, ina handina kuziva kuti ndanga ndagara ndine chivanhu. Ndaifunga pfungwa dzekuti ndiri muprofita sekuudzwa kwanga ndakaitwa nevabereki, asi vanga vakazondivanzira kuti iwewe une chivanhu chakabvira chiri pauri. Saka ndakazotamba nemumwe mwana wemhondoro yainzi Karutundundu, ainzi Zoro. Akabva anditora rimwe zuva akanditi yanga ari mupostori zvekare, akanditi toda kuti tiboenda kumba kwedu. Saka pakati kuenda kumba kwedu handauziva kuti ndiri kuenda pamhondoro. Amai vake imhondoro, ndiyo yanga iri mhondoro yainzi Karutundundu yaibata matare eguruve. Saka ndikisvika pai ndakangoona zvinzi musapfeke zveredhi. Tikisvika zvakanzi bvisai bhutsu. Ndakafunga kuti tajaira kunamata tatu pamwe tikuenda pachechi. Takasvika tichipinda mutsaka mwemwe ndopandakaona kuti tapinda muchivanhu. Asi semunhu anga agara achirapa, hana yangu haina kurova, asina asati ndambofemba fembo paupenyu hwangu. Saka vakasvika vakandifembesa fembo. Uchipinda pamusha usati wakwazisa vanokufembesa fembo. Ndakabva ndafemba fembo reri. Pandakafemba fembo reri, zvakazoitika kumberi handizvizivi. Ndakazoti ndapepuka, mumwe wangu ndopa akanditaurira kuti zvanzi iwewe unofanira kuuya nevabereki vako panapa. Saka paChinomwe nepaConrise pakanga pane about 10 kilometers. Ndo pandakanoudza sekuru, nati sekuru ndanzi muri kudiwako. Asi chakandishamisa sekuru havana kuramba. Vakabva vaenda neni. Vaenda neni ivo vaitoziva mhondoro iyi chikare. Vanga vakatombopaenda. Asi ivo vari mupostori vasina kundudzawo. Saka sekuru ava
vanga vagara vaine zvavaita asi ndaifunga kuti munamato semunhu akanga asati amusystem yechivanhu zvakanyanyisa vaitonditi handei kumutsonzowa vaine masvusvu aya vosvika vodira pasi. Saka iwo semunhu anga ari minista kuchechi handina kuda kuzvifungira kuti ndaingoti munamato, handina kuzvifungira kuti chivanhu. Saka pavakazoenda neni apa sekuru vakasvika vachiombera ndichitotedzera ivo kuombera kwavaita ndabva ndadzokorodzwa kufembeswa fembo futi. Ndopanguva yakabuda mudzimu ipapo. Kubva panguva iyoyo ndakabva ndatanga kugara ipapo. Ndakatombogara zvimwedzi yakati 1 day ndichigara ipapo. Paita mutambo wekuridzwa ngoma kuita zvipi ndomapindira ndakaita chivanhu zvachose. Ndakazobva ipapo mudhara atoshedzwa vana baba vangu nashedzwa zvinzi chindai munoridzira mwana wengoma. Pandakazonoridzirwa ngoma ndakaridzirwa ngoma ndiri form 1 term 2 muri muna August. Ndo pandakanoridzirwa ngoma idzodzo. Ndakaridzirwa ngoma pachinomwe parafingora ipapapo ndo pandakatanga kuridzirwa ngoma. Ndaridzirwa ngoma parafingora. Mudhara vakazonditi ngoma idzi dzinofanira kuzoridzirwa zvekare kupi kuguruve. Saka ngoma dzanga dzaakupota dzichiridzwa kuguruve ndichiridzirwa mabira ndichitiwa zvipi ndomapindira ndakaita chivanhu kusvikira nanhasi. Alright. Saka kuti tizive kuchivanhu timbodzika kuchivanhu ndoda kuti timbotaura more about chivanhu but tisati taenda kuchivanhu mbokudzosai maita senge manditi ga imi maiuya kundopinda mumigodhi. Pamaiuya kupinda mugodhi manga mune experience yemugodhi here? Maitopinda mukati kundochera goridhe kundoitei chaizvo? Ndiri munhu airota goridhe. Saka pakurota munoziva kuti kana uri masoya wakarota chinhu unogona kutsanangudzwa kuti zvichaita zvakadai kana kuti zviri pauri. Saka ndanga ndiine belief yekuti goridhe ndirangu. Nanhasi ini ndiri mukorokoza. Saka pandakapinda mumugodhi ndakanonanga bhandi straight. Asi mumwe wanga tiinaye anova murume uyu wanga ndafambira uyu anga andishedza ndiye akafonera mapurisa. Nokuti ndakatoti ini ndichibva ikokoko iye akabva atinotenga mota nemba. Saka takatorerwa zvicherwa zvanga tiinazvo nokuti tanga tatoita mari ipapo tichitofara taakuenda. Asi munoona kuti nhau dzacho kana uri madziri semunhu aona mari hauna nguva kana yekuti ukumbire, hauna nguva yekuti kana una mataingoita zvinhu zvekuti izvi ndezvangu nebelief yekuti hainini izvi zvinogona kuzviita ndobudirira. Saka ndopandakanorovera ipapapo. Asi ndakatozviona kuti zvaramba kana tikunzvengeswa ndokubva ndadzokera. Tongonzwa vanhu vazhinji vachichema nenyaya yemugodhi. Munorwadza sei kupinda, kugara, kubuda kwacho? Inini yanga iri first time yangu. Ende ndanga ndiri munhu ane hwana hudiko kuti asati apinda kana kuziva. Mumugodhi muda munhu akashinga. Nokuti zvandakaona ipapo taipinda nemugomo unenge uri mukati wakagara kudai so uchidzikiswa. Panenge paine masutu amunosvika muri ipapo mobvisa ma20 rand. Modzika muine kudya kwenyu. Munorara murimo. Kushandisa maoko, chizeo, nesando. Ipapo pandakati iri harisi basa rangu. Ndakarwadziwa zvokuti kana pakatorwa stovu iyoyo ndichibuda ndakati maybe vadzimu vandirasa kana kuti kana Mwari haako. Ipfungwa dzinenge dzichiuya pamunhu anenge arwadziwa. Asi mumugodhi wokupinda kunyanya zvemunomu izvi muchipinda pasapa zvisi nyore. Ndo chinhu chinorwadza svika pekupedzisira. But mabva kutaura imimi kuti nanhasi muri mukorokoza. Right, nanhasi ndiri mukorokoza. Nokuti panguva yandakazodzokera kuZimbabwe ndakanosangana zvekare nehanzvadzi yamai vangu aine mine. Ndiye munhu akazondidzidzisa mining. Madzidziro akandita mining yanga yatosiyana neyekunoko. Iyi manje iyi waitopinda zvakanaka. Wapinda zvakanaka vaitova nemajeka hama vachitodhirira. Ndakangopinda ka1 vakanditi uchapinda panapa ndakuda kuti umaneje panapa.
ndopandakatanga kumaneja. Saka pandatanga kumaneja ndakazopinda pakutenga gold reri. Ndatanga pakutenga gold, ndakazotanga kutenga equipment yangu yakaita semakompresa, majeka, mapampu. Ndabva ndavhura rangu gomba. Saka nanhasi ndo rinondiraramisa zvakanyanya. So munototora vamwe vashandi vanokushandirai vanenge vachida kushanda? Nditori nevashandi, ndopakabva mari yekuti ndivhure macompanies ipapo pamaini iyoyo. Ko hatisi kuziva kuti kune makambani. Unoita makambani enyu anoita nezvi? Ndine kambani yeconstruction. Inonzi Chucks B Construction Company, iri kuZimbabwe. Inohaisa maexcavator, maTOB, meshini yose, heavy meshini yose. Inohaisa, asi ndingori nezviviri, zvimwe ndozotorawo kune vamwe. Nokuda kwekuti maclients anenge awandisa. Zvakabva pamaini iyoyo. Ndine kambani inonzi Chucks General Dealers. Ino dealers isingaite munomu. Kana ndichiti general dealers, ikireva tiri combined company iyoyo. Chinhu chose chiri kunzi chida kuenda kuZimbabwe transportation inoita. Chinhu chose chokuti traditional ndingati mishonga nebute nezvipi inotengesa. Inoita rana futi okutengera vanhu equipments. Inoita rana futi okutengera vanhu kana mota. Ikambani inoita zvese. Ndingangoti chain of all trade. Ndinotenda kuti vazhinji vanotera chirongwa ichi vamwe vacho vari kunze kwenyika. Kunana Australia, kunana UK, vanhu vavo vazhinji vacho vanonyanya kutarisira kutsvaga marana ari trusted ekuti vatume zvinhu zvavo zvichienda kumusha. Tichange tichiisa nhamba dzenyu pachirongwa chino kuti General Dealers inge ichibatwa. But ngatidzokei kunyaya yedu yechivanhu. Kuchivanhu kune madepartment, handingambati madepartment, but tingati kune kusiyana siyana kwechivanhu kwandinoziva. Vamwe dzin'anga, vamwe masvikiro, vamwe maprofita asi ari muchivanhu, vamwe mapastor asi ari muchivanhu, nemamwe maybe handisingatozive. Maybe kana muchiziva munogona kuzongowedzerawo palist. Imimi penyu chaipo chaipo ndepapi? Ndichida kutaura chokwadi kumhuri yeZimbabwe, ndinogona kutaura zvinobata vanhu kana zvinobata ini, asi tichida kuisa chokwadi chakanyanyisa. Chivanhu itsika. Inini ndiri mutsika yechivanhu nekuda kwekuti ndiri munhu. Ndinotenda kuti ndo chitendero changu. Ndiri patsika yechivanhu, ndinozvidudza kuvasvikiro nokuti ndinotenda sekuti ndiri munhu akaitirwa chirango cheusvikiro mukati memusha wangu wandinobva kati mudzinza rangu. Saka ndiri svikiro. Zvandiri svikiro, handitende kuti banduko roun'anga riri muchivanhu, nokuti ini ndirotora seuroi. Pakudzidza kwandakaita matare zvakanyanyisa, ndinoona unge un'anga uroi, nokuti un'anga ndo hwakaipisa chivanhu chatakutsanangudza nhasi. Saka hazvitadzi sesvikiro kuti iprofite munhu, nekuda kwekuti svikiro munhu akachena, asina un'anga, asina urombwa, asina mudzimu wokutengera. Saka hakuna chinomutadzisa kuprofita munhu. Asi pakutenda kwangu nemakuriro andakaita, ndiri munhu anga achikura achichengetwa nemabhishopu aya. Ndiri munhu zvekare akazopinda muchivanhu. Ndine zvandakaongorora ndikaona kuti nyange wakanamata sei, tsika inoramba ichikuteverera. Uyezve iko kunamata uku hakuna kutangira mutsika yeukristu, makatangira muchivanhu. Ndichapatsanura ndichiti hakuna munhu angaprofita asina mudzimu. Inini ndichikura ndaitotenda kuti ndine ngirozi, asi nokuitirwa zvirango zvechikaranga ndakazozviona kuti chiri kutoprofita mudzimu. Saka ndinotoudza maprofita ari kuprofita nhasi kuti nyangwe munhu ari kuprofita nhasi, kana ari kuratidzwa, kana ari kuroteswa, munhu iyeyo ane mudzimu. Asi kana uchibata zvakanaka,
haukutadzise kuti nyange wakasvika pachechi uyashanya uprofiti, nokuti unotopiwa mazwi, unopiwa chiratidzo, unogona kutorota hope, unogona kutopa vanhu tsanangudzo, uchitopa vanhu zambuko, kana une mudzimu unobatana neshavero rapi. Saka inini pakuona kurapa kwandaita, ndaitofunga kuti ndiri kurapa ndine ngirozi, asi ndakazomboudzwa ndiri mudoko kuti iwe une chikaranga. Ndakatoudzwa nemumwe muprofita akindudza kuti iwe une chikaranga, zvese zviri kuitika izvi une chikaranga, utori nechipo chekuunganidza. Saka ndirakuziva kuti vamwe vanhu vaida kugara neni vachinditora semwana wavo, vachinditora sekunge ndirani, vaitsvaga chipo ichocho kuti ndiunganidze. Zvechokwadi ndine machechi akawanda ndakavhura mabranches akawandisa kusvika yemumba medu zvekare, zvekutoti izvezvi ndakatoda kuti ndivhure rimwe branchi kana pano ndorivhura, ndirongoona vanhu vachiteera. Saka ndakazozviona kuti zvipo zvazvarwa zviri pandiri. Saka vamwe vanenge vachizviona asi vanenge vasingazvitauri, nekuda kwekuti makatarisa nhau yechechi yakafanana nekambani, inobhenefita muridzi ari kuitungamira, asi chivanhu itsika inobatsira munhu wose kana kubatsira dzinza rose haisaruri. Ndosaka muchiona kuti kuchechi ndosaka kuno utungamiri wekutoti uyu ndifounder, uyu ndibishop. Ndosaka muona vanhu vachirwisana zvakanyanyisa. Inhau yekuti church is a business, asi chivanhu itsika. Tsika inoramba iripo nyangwe kwauri. Ndosaka uchiona kuti kana wakanamata hauchinje mutupu, nyangwe wakanamata haurasi dzinza, nyangwe wakanamata vanogudza kuti kudza baba naamai, vanoziva kuti pane kwaunobva kune mudzi. Saka zvemudzi zvimwe unozvarwa nazvo, zvimwe wakakwetwa next of kin ukunzi uyu munhu uyu achava homwe yepiri kana homwe yetatu pakufamba kwematare. Ndo matendero andinoita muchivanhu. Saka ndinotenda kuti kune svikiro, ndodzandinotenda. Ndatobva pasvikiro, tinogona kuenda pasvikiro dzedunhu, ndozoenda pamhondoro, ndozoenda pamhepo dzisina kubvira dzakagara pavanhu dzatinodudza kuti makombwe. Saka ndo matendero andinoita. Hatina banduko rinonzi n'anga, nokuti n'anga pakutenda kwangu vauyi vakauya. Kuuya kwavakauya mamwe marudzi akauya akada kupinda muchivanhu, asi vakapinda vaine mabasa akaipa, sekutengera mudzimu, sekurombesa, sekuuraya, kubata ropa, kuchekeresa, mabasa ese yaanowanika muun'anga. Ndosaka muona kuti un'anga une mabhidhiri nemapipi akanyanya, nokuda kwekuti zvinhu zvekukasika, asi zvemudzimu zvinhu zvine tsika yepasi chigare, zvinhu zvine pangidzo, zvinhu zvine chikodze chepasi chigare. Alright. So imimi sekutaura kwamaita kwese ndanzwa kuti muri kudivi rokutsigira svikiro. Zvechireva izvo kuti kuvanhu kungoda kujekesa zvangu, handiziviwo, kuvanhu vanoita zvemasvikiro zvakaipa here? Alright, first question, vanhu vanoita zvemasvikiro vanotenda here kuti kuna Mwari? Zvinoita vanoenda kumasowe Pentecost, say there's a God and there's Jesus, they are Christians. So kumasvikiro mune mechituo chii? Masvikiro ndo vakatanga kunamata kusati kwaya Christianity. Vaitenda kuna inzi zame kana kuti nyadenga. Zita rekuti Mwari izita rikupiwa zame asi handiro. Takuzodzika nechivanhu tinoona kuti munhu ainzi Mwari ndidziva guru, ndipo paikumbirirwa zambuko rakanyanya, nokuti vanhu vaitenda mumvura zvakanyanyisa, kuti takaenda kunokumbira mvura tiri padziva apa mvura yainaya, tikanokumbira kudya taita maguta atiite nzara, tikanokumbira kurapwa taitopiwa mamwe masvikiro anobuda sezvitubu mukati imomo zvitorapa vanhu. Saka zita rekuti Mwari inini kana ndiri kuchivanhu ndinoribvisa, ndinoriplesa nekuti zame kana kuti nyadenga, kureva kuti tinototenda kuti kune munhu ariko kumusoro anova muridzi wavanhu, musika vanhu. Ya, kana tichiti musika vanhu, izita rakabva pakuti creator, rakauya nechikristu, harisi redu. Isusu pakutenda kwedu tinoti muridzi wavanhu, asi pakutenda kwedu muchivanhu
tinoti munhu anozvarwa nababa naamai aasikwe. Alright, saka kana mechikumbira munokumbira kuna ani? Mataura kuti kwaikumbirwa kumadziva, kwaikumbirwa pakadai. Maikumbira kuna ani? Munokumbira kuna ani? Mipendero yose inoperera kuna Zame kana kuti Nyadenga. Vamwe ndovava kuti Mwari pari zvino nokuda kwokushandisa zita rechimanje manje. Asi tichidzokera pachinyakare anonzi Nyadenga kana kuti Zame. Saka ndokunoperera, ndowatinoziva kuti ndiye mukuru kuna vose, nekuvadzimu vose, nekumakombo yose, iye ndiye mukuru. Sai mimi muri kudivi remasvikiro kana kuti resvikiro, handizivi kuti munodana sei, muchandiregerera ndisaita senge ndiri kushandisa language ine disrespect inyaya yekutoti handizivi. Kana tiri kumasvikiro, imimi pachezvenyu makazvimiririra munoita zvekutounganidza gungano nevamwe, kozi tinonzwa kuti kune anonzi mabira namatare yasejari kai, mabira nematare. Imimi muri vanoenda kundoatenda here kana kuti mutori mufundisi wemukati mumabira? Alright. Nauye mabira ndoda kuti nditange kubata pabira ndizosvika pakurapa. Sei ndada kubata pabira ndizosvika pakurapa? Hakuna munhu anorapa asina kuitirwa bira mumusha mavo. Kureva kuti bandiko remudzimu, tikati une mudzimu nhasi uri kufamba nedare, unogona kutotsvaga mumwe mubetseri anoita zvechivanhu. Sezvanambotsanangudza zvekuti ndakatoenda pamhondoro ndaitonobetseredzwa, kureva kuti inini ndandisati ndaziva gwara ndaipiwa gwara, kusvika mudzimu watotaura kuti ini chindiitirai bira mumusha mangu, ndokuitirwa bira. Saka kuti mudzimu uitirwe bira, panotanga process inonzi kubata masuo. Kubata masuo, mudzimu unouya uchisimbisa homwe. Kusimbisa homwe kunonzi kupiwa makoma. Mudzimu unotokudza kuti enda kugomo rakati, enda kugomo rakati, enda kwakadaiso, idya mushonga uyu, idya mushonga uyu. Kureva kuti mudzimu wako kupangidza. Unogona kukupangidza nenzira dzezviratidzo, unogona kutoturuka uchitaura kana kukupa hope. Homwe yosimba yaakufambidzana nedare. Seti kiti munhu atange kuenda kwasahwira, tine mbereka dzinokanganisa dzimu kuti rigone kubata pahomwe nesimba. Chandiri kuti mbereka, musha wega wega hakuna musha usina gonzo. Tine mweya yezvikwambo, tine zvidhoma zvakabatwa zvakauya nen'anga zviya zvinotokanganisa chivanhu. Tine vanhu vakatukana amai rinonzi botso. Tine tsika yaiitwa yekuti mabvakure aitosvika vovafudzi vemombe, vovashandi vepamba. Vanhu vamwe vacho vakafa, havana kudzoserwa misha mavo. Vamwe vacho havana kubhadharwa. Inonzi mweya yeturanda. Saka zvose izvozvo zvirimo mumadzinza edu. Saka ndo zvinotanga zvacheneswa. Zvacheneswa, dzimu roti ndakuda kubata masuo. Izvo zvinobatsirana nasahwira. Dzimu rabata masuo ndiko kunonzi kunzvera kana kuti kuongorora kuti dzimu iri nderechokwadi here, hachisi chikwambo here chauya neun'anga, hachisi chinhu chichatitambudza here, kana kuti haisi mbereka, haisi ngozi here inoda kutaura. Vanhu vochiona kuti mudzimu vaita saizvozvozvo. Mudzimu ndo paunozoitirwa bira. Waitirwa bira, mudzimu ndo paunofukidzwa mafuko. Saka bira kudzosa mudzimu mumusha, kureva kuti hakuna bira rinonzi riri kuitirwa kunze kwemusha. Bira rinoitwa mudzinza. Kana mudzimu uchinge waongororwa ndokwatati kunzverwa kuti uyu mudzimu wakanaka, hauna kuuya nekurwisa mhuri. Nokuti mbereka inouya nekurwisa mhuri inogona kutouya ichiita semudzimu asi usiri mudzimu. Tinozoona nemusiyano wekuti dzimu rinouya nemanake, haruye nekushungurudza, haruye namaro. Dzimu rinouya negwara, rinogona kutotsanangudza nhoroondo, asi chikwambo hachina nhoroondo, chinotangira pachakatengerwa. Uye chinouya nehasha zvekare chichishungurudza mhuri. Saka mudzimu wakauya kuvhumbamira mwere. Ndo paunonzi uyu mudzimu ngauchiitirwa bira. Kwakutobikwa mhamba, unotobikwa nechemberedza gumaura, kana zvana zvisikana sazvabumba mazamu. Poitwa zvirango, kosedzwa mamwe masvikiro, kana madzisahwira emumatuni imomo achiuya kuzopupura dzimu iroro zvekare. Nokuti kana tikiti dzimu takatarisa pageneration yatiri, hatisi mhepo, hatisi homwe dzekutanga. Mhepo idzi dzakatombogara mumusha, homwe dzakafa. Kureva kuti pane mumwe aitombobata matare. Saka kana ndakugarwa pandiri ndinoona kuti
panofanira kutanga patoudzwa kuti ndiani auya ndingana, auya ngana iwotambirwa mumusha kana achinge akanaka, nokuti mudzimu toda kuti dzoke pakuti chinhu chakanaka. Saka bira hariitwe kwasawira. Waitirwa bira iwewe, pane dare rinogona kuzotekaidzwa, nokuti mudzimu unogona kutsanangudza kuti ndine shave reurapi randiri kufamba naro. Urapi wangu ndowemasango kana kuti urapi wangu ndowedziva. Chinonzi shave chii? Chinonzi shave zvipo zvinouya kana kuti zvinozvarwa pamunhu. Zvipo zvinozvarwa zviri pamunhu. Ndosaka muchiona kuti pane mumwe mwana wokuti anozvarwa achitokuudzai kuti uyu mushonga unorapa chakati, uyu mushonga unorapa chakati. Kureva kuti munhu yeye ihomwe but haisati yaitirwa zviranga. Saka zvipo izvozvo zvinozvarwa zviri pamunhu zvekuti unondoziva mushonga wakati. Saka zvinosimbiswa nekutsigirwa nemidzimu yemumusha, nokuti ndiyo yakakumbira zvipo izvi kubva pamuvambi wedzinza kuti mumusha muchava nevarapi. Saka zveurapi zvinotoenderana nemadzinza, ndosaka muchiona zvisiri padzinza rose. So imi munorapa? Inini ndinorapa, nokuti ndinaro shave iroro reurapi, asi urapi wangu hausi wedziva, ndowemasango. Zvezvo chisiyana papi? Urapi wedziva unobatana nemachembere zvakanyanyisa. Ndo anoti machembere edziva. Vamwe vakumaipisa achiti manjuzu, asi manjuzu haasi kudare rechivanhu. Machembere edziva akaita sana garadziva, anatsungunu, enhope, isa hatiko ikoko. Saka zvinosiyana izvozvo kuti pa dare remasango kuita dare redziva. Saka munhu anorapa dare redziva kazhinji kacho munhu kutoti anotoroteswa miti, asi miti yake kazhinji anoitora munyasi medziva. Ndo vamwe vaitsanangudza kuti unotombotorwa nemvura vaya. Saka inini hazisi dare rangu, handidi kutsanangudza nezvaro zvakanyanyisa. Ndinongoziva little bit nezvaro, asi ndotoziva kuti kune dare redziva. Isu tiri vemasango kana kuti vekabadza. Kana iti vekabadza tinotoziva kuti mushonga unorapa zvakati, mushonga unorapa zvakati. Saka dzimu rakatsanangudza rakazouya richidudzira kuti ngaatsvagirwe mushonga wakati. Makumbi akandudzira kuti uyu munhu hanzi atsvagirwe mushonga wakati nekuda kuti ane utenda hwabatwa nedzimu uri kufamba nezvakadai nezvakadai zvakadai. Tinotoenda tochera mishonga iyoyo. Zvii zvamunorapa imimi zvinowanika kuma ordinary people? Ndauya kwamuri. Ndakazvimiririra inini. Ndingati chirwere chingandikunda ishura matongo handisati ndakairapa. Asi kensa kana ine ronda ndinorapa, tinoiti nhuta kuchivanhu. Kana ine ronda ndinorapa. Yemudumbu inonditi netsei, nokuti handisati ndanyanya kupinda pairi zvakanyanyisa, uye handisati ndaiedza kuti ndiirape. Number 2, kubvisa mbereka kana kutekaidza dare rinonzi chenura makwara, rokupangidzira dzimu riri kutanga kugara pamwere kana kuti mwere iri kutanga kupinda muchivanhu kuti izive gwara redzinza rayo. Ndinogona kukumbirira izvozvo ndichizvijekesa. Ndofunga netumwe tirwere tuduku doko takaita sekungowo mudumbu, musoro, zvichienderana nekuti zviri kukonzereswa nei. Pane zvimwe zvandotoziva kuti munhu akava nemhepo unoshandisa ndorani, izvo handingazvise pabandiko redzimu, ndinozvisa pakuziva mushonga nokuda kweexperience yekurapa. Asi pane zvimwe zvirwere zvinototsanangudzwa kuti dzimu rauya richiti izvi zvakati, ndinozozvirapa nekuda kwekuti dzimu ratsanangudza. Saka zvirwere zvakawanda zvandisingagoni kutsanangudza zvakanyanyisa. Ndauya kwamuri, zvinhu zvangu hazvisondifambira, handisi kurwara, but ndinofila as if ndine munyama. Zvinhu zvese zvandiri kubata hazvisi kufamba. Ndauya kwamuri. Iroro chinotadzisa munhu wose kusununguka, kurwiswa. Saka chinhu chinorwisa munhu wenyama imbereka. Kana maakumasvondo vanoti mweya wetsvina. Saka titori nedare ratinoita rekutoti munhu anochenurwa. Kuchenura kunotanga kutoti iwewe tinotobvunza kumidzimu yekwako, midzimu yoita hoche koche, kuti tinokurapa sei. Nokuti munhu wose ane marapirwo awo, munhu wose ane machenurirwo aanoitwa, hazvifanani. Sei ndikiti hazvifanani? Kune marudzi asingachenurwe nemushonga. Kune marudzi ekuti unongotaura chete. Kune marudzi anoshandisa ivhu.
kune marudzi anoshandisa hupfu. Saka pakutsvaga ruzivo panotoda mhepo kuti dzituruke. Kana ndichiti mhepo ngadziite hochekoche, munoona kuti mukugara kwatakaita mumatunhu kune vamwe vanhu vasingaonani vakatorerana umambo kana usabhuku chaiwo, zvakatanga nevakuru vedu, zvichireva kuti vanhu ivavo havana usawira. Saka inini sasawira ndinotanga ndatsvaga hochekoche kuti midzimu yekwako neyekwedu zvinofambirana here. Kana zvichifambirana, ndaakugona kukubetsera kuti jambwa rauinaro iri ndobvunza vekwako kuti ndomuitira zvipi. Vekwako voti aiwa makombe, ndoda kuti umutsvagire chakati nechakati, kana kuti muendese kumasango, kana kuti mutsvagise ichi neichi neichi, agone kusunungurwa, nokuti izvi hatiiti. Saka hatingosvika tichipa munhu mushonga, nokuti mimwe mishonga imhiko dzerimwe dzinza. Saka zvinototsvagwa pamweya kuti uyu munhu uyu midzimu yekwake inoshandisa izvi neizvi, saka tichimuchenura tinofanira kuita izvi neizvi kuitira kuti dzimu rake zvisawedzera, nokuti wakaita chiite uchishandisa nyama, unotoona kuti jambwa riye riri kutowedzera dambudziko rakuramba richitoitika zvekare wabva kudai. Alright, ayo ndinenge ndiri kuzvinzwisisa. Tingazowedzera zvakawanda, sidombokubvunzai, ndanzwa nehunyere kupi mune svondo kai? Inini ndiri mwana wabhishopi, ndakakurira muchipostori, zvokuti handina chandinosvora kuchipostori, nokuti ndo chakatanga kutondizivisa chivanhu. Ndakaziva tsika yekuti chipostori chine chivanhu, namaprofita aripo anotoprofita nemudzimu, asi havazoudza mwere kusanganisira baba vangu. Ndakatozoti ini ndaakuita chivanhu vakanudza kuti aiyo, nhau iripo ndeyekuti munhu wose waunoona achirira nemweya, munhu wose waunoona achiratidzwa, munhu wese iye ane zvekwake zviri kumuteerera mudzimu unotoprofita. Saka ndichikurira imomo ndakatarisa kuti ndakachengetwa, ndakadzidziswa ndiri mukereke, handidi kuishora. Saka ndiri kutotsigira basa rababa vangu, handifaniri kuriwitsira pasi, nokuti harina kundiitira chakaipa, uyezve ini handina kuita mudzimu wokurombera. Saka unditadzise kuti ndakatoenda pachechi ndosvika ndoona mune dambudziko, ndotokuudzai kuti aiwa iwe uita zvakati zvakati, asi ndine dambudziko rimwe chete, handiendi kuchechi ndisina kufemba. Ndinotanga ndatoputa bute ndotoenda kwekwe, ende nhau dzevanhu ndinodziona zvisingaiti, ndichitomuudza, asi kurapa kwangu kwose kwandinoita ndinodzosera munhu muchivanhu. Ndiudze, vanhu vekukereke kwenyu ndo vamwe chete here vanouya kumatare? Vamwe vanouya, vamwe havauyi, zvichienderana nokuti munhu anofarira zvipi, asi vose vanotoziva kuti uyu munhu isvikire kubva ndiri mudoko. Saka vanouya kukereke uku vanotoziva kuti tiri kutungamirirwa nesvikiro. Ini ndotoita chivanhu chakasununguka. Ndingati handisi hangu bhishopi, handirika, asi ndiri mwana wani wabhishopi. Saka mwana wabhishopi ndibhishopi, zvekuti hazvishamisi chinzi baba vangu akati d, ini ndinosara ndakamira panzvimbo. Asi chokwadi chandinoudza vanhu ndechekuti inini kuchechi ndiri kufarira izvozvo, ndiri kupusha basa rababa vangu. Ini ndiri munhu wechivanhu akazvimiririra. Saka vanotondifonera kuti ona chechi yakuwa wadi wabhoenda kwekuye apo namuprofita kubasa basa raMwari chaizvo chaizvo. Ndotosvika kwekuye ndotobetsera vanhu, chechi yozara ndoisiya yakadaro. Anoda kunditeera kuchivanhu anonditeera kuchivanhu, asingadi haadi, nokuti mukutenda tinotenda zvakasiyana. Kuda kwako. Alright, aiwa ndanzwisisa. Saka iko zvino zvimwe zvamunoita besides zveconstruction, besides zvedealer, besides zvemhondoro izvi, ndezvipi zvimwe zvamunoita? Inini ndiri pathologist, ndinoita zvekare mapostmortems. Pari zvino ndakamboti mirei, nokuti handichashandiko kuforensic, ndaakuzvitira ndakazvimiririra, asi pfungwa dzangu dziri kufunga kuti ndichitanga kuzvitira ndoga, nokuti ndine magwaro akakwana ebasa iroro. Alright, ndimi vaya vanokwanisa kuvhura mafuneral policy? Handingati pala ndedzemamorticians.
ini ndoita mapossible terms chete kuexamina ma-DNAs. Examiner chete. Forensics. Yes. All right. Ndinotenda. Ndanzwa futi kuti muri music. Ichokwadi. Musambo dzipi dzamunorova. Pamakore apfuura ndaisanganisa semunhu akanga ane zvakasangana, kuti une belief yekuti ndine ngirozi, woita belief yekuti une mudzimu, kusvika wazozviona kuti aiwa ini ndine mudzimu, nokuti unozviona wega kuti panapa zvokwadi. Kana wakada kuti taure nendimi unongozonzwa kuti seiko mambo, woziti ko ngirozi ishona yabvepi, wobva waona kuti inini ndiri wechivanhu. Saka ndaisanganisa, ndakatomboimba gospel nziyo dzinokwana kuita 3, dzakatomboitawo mukurumbira womushoma, kwete wakanyanyisa sevanhu vanenge achangotanga kupinda music industry. Asi pari zvino semunhu akakura achiita zvekare traditional dance, ndakazotanga inini kuti regai ndichiita tsika iyeya yandaita ndiri kuprimary kuitamba traditional dance. Hatava kutamba tiri kusecondary, takaitamba tiri kuprimary. Saka ndiri munhu aifarira kuita zvemusumo, asi zvese zvandakuziva kuti zvipo zviri pandiri. Saka izvezvi ndakuridza mitambo yembira ndo mimanzi yandakuita izvozvi. Alright, muri gwenya mbira futi. Wongo. Alright. Saka vanhu vanoda kunzwa music yenyu vanokubata sei? Vanoiona papi ma-platforms enyu? Alright, ini ma-platforms angu ose kubva kuFacebook, TikTok neYouTube ndinonzi Dr. Chucks Official. Mogona kunatsa kuspela pakanzi Dr. Chucks pacho kuti vanhu vanatsobata. Dr. Chucks ina DR woita space CHAXY, then official ina OFFICIAL. Alright. Tinenge takutonzwa mimanzi. Munenge maakunzwa music dzangu dzose ipapo ndakangodzisa dzose, nokuti kana anoda kusarudza yaanoda dzandakamboimba dziri gospel, asi pari zvino handichaipa gospel. Asi pakaita munhu anoda kubatsirana, kuda kubatsirwa kana kuita collab neni gospel, ndinotoenda nokuti ndinonzinzwisisa zvekare. Asi izvezvi ndaakuridza musambo wembira ndo dzandaakuridza. Saka izvezvi makatirongerei? Ndine mitapinanzva. Vamwe vanoiti super malakina, potaira minya ipise chimoto. Ndakamboridza nharo dzino umwe, ndakarova watema tsanga, ndakarova ndiani wadaidza nooreka, ndakarova kari mudande, ndakarova mudzimu wangu wandisiya ndiri ndoga. Pari zvinozvi ndiri kurova imwe iri kuya inonzi Masango Matema, ndorova Svura Murove, ndoreva inonzi Sekuru Vakafira Muninga. Saka Svura Murove, Masango Matema naSekuru Vakafira Muninga hadzisati dzaapo pari zvinozvi, but pamazuva ari kutera kana makandipa zvivhiki zvishoma ndine mutapinanzva, ende mutapinanzva uyowo une mavhidhios achanga achibuda zvekare tichidzosera tsika ipasi chigare. Ndevapi vangave vaimbi, maproducer kana kuti vanhu vamuri kushanda navo pazviri kuteerezva? Ndina producer wangu wandakatanga naye kubva ndiri kugospel, akazondiona ndiye akatozonditi voice rako iwo harisiri kugospel, chimbozama mbira tone. Ndiye aita kunge ari kundimaneja, anonzi Sean D, kati musevenzi kaSean D, ndiye producer wangu. Tine vanoridza ngoma nevanondibatsirawo zvekare pambira, vanonzi mukoma mbira dzakondo kana kuti mhofu. Vazhinji vanovaziva mabira umu, vane chipo chakanyanyisa. Tiri kushanda zvekare neDumas Films, ndo ichange ichiita mavhidhios zvekare. Saka vese vava vanhu vandakati inini ndoda kuti mundibetserewo kusvika tasvika, hatizive tichasvitswa papi, nokutungamirwa kusvika papi, nokuti zvipo zvavo ndakazviona kunge zviri kuenderana neni. Saka ndo vanhu vandiri kushanda navo. Ndiri mumwe musikana zvekare wandoimba naye anonzi Lucianda, ndiye anoita back vocal, anogona zvekare. Saka ndo vanhu vandiri kushanda navo, ndo chikwata chedu chinonzi Ngoma Dzepasi, chichitungamirwa naDr. Chucks zvekare.
Aiwa, tinotenda. Ndemapi mashoko 2-3 amungada kusiyira mhuri yeZimbabwe? Hazvinei kuti ndeye music, ndeye mhondoro iri kutaura, ndeye I don't know zvamunoda kungosiyirawo mhuri yeZimbabwe. Kurudziro kana something chamunongoda kukurudzira. Kurudziro yangu ndeyekuti ndoda kuti ndishare experience yandaita pakutekedza matare nepakufamba kwandakaita ndiri muchipostora. Ndaikurudzira kuti vangava vaprofita, vangave vari kuprofitwa kana kuti vari kubetserwa, angave mapasta kana kuti vafundisi, ngavaudze vanhu chokwadi kuti vanhu ivavo vane chivanhu chavanofanira kugadzirisa kumisha yavo, uye chivanhu ichocho haasi madhimoni. Inini kubva pandakatanga kutekedza chivanhu, upenyu hwangu hwakasununguka. Saka hauna kusununguka nemadhimoni, wakasununguka nokuchengetwa navadzimu. Munhu wese ari kuita chivanhu kana kuti munhu wese ari kuprofita anofanira kubudira vanhu pachena kuti iye ane mudzimu, nokuti shoko rokuti kune ngirozi zvinoita sekunge kune kubira vanhu pakati, zvoita kunge munhu achavimba nengirozi dzavaIsraeri kana kuti nemidzimu yekuIsraeri, asi aine chikaranga chemusha wake. Dare rose raunoita, kungava kushava, kungava kumisa musha, kungava kurapwa urwere, zvinhu zvose izvozvo zvinotungamirwa nemidzimu yedu. Midzimu yedu yakakosha kudarika muprofita, yakakosha kudarika svikiro. Takangotaura nayo bedzi, ngatidzidze izvozvo, tichaona tichipindurwa. Ndoshoko randingapa kuvanhu kuti chivanhu chakakosha wedwe. Musanyeperwa muchipedzerwa nguva zvichinzi dambudziko rako rinopera nenhombo. Dambudziko rako rinopera nekutsvaga gwara mukati memusha menyu, kudzinza rako kuvadzimu vako ndo vanogwara, rinogona kukusunungura pane zvakasungwa muupenyu hwako. Ndo mazuva angu yaya. Tinotenda chaizvo nekuva tinemi pachirongwa chedu chino Across the Border. Ndinovimba kuti zvishandwa zvenyu zvichange maviewers echiona zvishandwa zvenyu mumasocial media amashare. Ngatichiti vanoda kubata for matare, for chi whatsoever zvaroda kubatira business and so forth, number dzenyu dzinoti kudii? Alright, number dzangu dzinoti +27 65 112 8985. Kana iri nhau yematare ndine yandingati sejari, nokuti harisi banya riri kumusha kuGuruve, kunova kumusha kwedu. Saka ndinomboti 3 months ndiri muno muSouth Africa, ndoitawo dzimwe mwedzi ndiri kuZimbabwe, nokuti pamutemo wechivanhu hatitenderi kuzogarisa zvakanyanyisa tiri kunze kwemusha. Saka ndomboita ndikidzokera kumusha kuGuruve, panonzi paMagaya, ndo kune banya kwatinobetserera vanhu pamatare akanyanyo kukurisa. Pamatare mamwe atinoona kuti aya akati rerukei, asi asingazodi hama zhinji kana kuti asingazodi nhau dzekumusha, tinogona kumabata tiri muno. Izvozvi ndiri paPrimrose, ndakapiwa room necouncil yakanditi toda kuti upote uchibetsera vanhu apa. Mushure mokunge ndabetserawo vemuno vakanditi aiwa toda kukupawo apa, makansela akanditi aiwa chimbobatsirawo apa. Saka ndatova nemakore ndichirapira ndiri ipapo. Tinotenda. Ndo pakaperera chirongwa chedu muzuva ranhasi. Tuti muve nenguva yakanaka. Aiwa, ndinotendawo nemiwo muve nenguva yakanaka. Tatenda zvangu. Iwa musimudzi chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse. Zvaunoona zvinoitika mupfumure chese chine mhiko yakaipa chishaye simba. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso. Ndinanyendirere chinorongwa nemhando wanizive nemone munondo wacho. Chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mumune chando nezuva vamire. Pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira. Tichifamba nemuzi road. Zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport.
ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai vanga vari paitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold brew.